Saka kutoona zvese zviri boma ndiko. Hapana chakumbosekerera, hapana chakumboshinya. Kuona zvese zviri bo, zvese zviri bo, zvese zviri kutoita. Kuchi? Hausi kuziva, hausi kuziva. Chichanetsa. Every day. Hey, ndadaiso ndazobva kubasa. Hey, kana ndazodaiso. Every day. Hausi kuda kana kumbovhura sina, hausi kuda. Nditambidze sina, haudi kuti. How do we hear of this? Kana riri sina handivhure. Jesu! Sini ndati handite sei? Handivhure hazvite. Unyangwe zvikatonzi mabhicha yapera mvura akukorobheka. Sina handivhure. Uri mukadzi werudzi ikwewo. Uri mukadzi. Anatete wako vari kupi? Vari kupa ndizvo zvavakudzidzisa izvozvo. Every day. Alright, ndotaura kuti chingondivhurira ndingoona. Handisi kuda kupinda dhiki, handisi kuda kungopinda dhiki kungoona kungotsvairawo zvangu so. Haudi kana kutomondirakidza, haudi kundirakidza. Ndati sina handivhure. Ende sina handivhure. Ndaramba inga ndokungokudza sina handivhure. Unyangwe zviti womese unyangwe zvitese sina ndatichi. Ukutoona kuti zvine musoro. Ukuona sekuti zvine musoro. Dzimba dzakawanda dzaparara nenyaya iyi. Alright, ndakuzoita hangu plan. Kana ndakuita plan yangu ka, ndikazoita plan ka, handiri kuzwa munhu anochema. Handiri kuzwa kuti hanzi azodaiso wakundichemera pana kuti ndimboera. Jesus is Lord. Sini ndora ndisingazovhure. Kawani chete. Handina kumboti chii kana kuti chii. Kawani chete. Unonetsa iwewe. Unonetsa. Chaurisa. Iyi password isi. Wakutaura mani. Urikuona mani. Unonetsa zvekuti iwewe. Everything ndingodora. Ndivhurire chii. Haudi kuvhura. Ndita kugugula chete ndingotaira chete. Hapana dzimba dzakupinda. Subscribe.